Mambo aripo pamsiwo iye wafa mchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo kunepo pamsiwo Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwa zuva yevateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rodzi ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiyo zvichazovei nevakafa. Ndizvozvo Pastor. Tichatungamirirwa navabetera, regerai vatitungamirire. Muri kuti kudipa musoro wenyaya wodai? Musoro wenyaya ikona ndakaugadzira ndichida kutoita kaunda zvidzidzo zvedu. Ramba ndingodzindidzira kuti vakafa vakanyatsofa. Saka imi matauro enyu munobva maita kunge musina hanya kunge zvinonzi vakafa vacho dzaidzisira hama dzenyu. Saka kutaura kuti mubhaibheri zveshuwa vakafa kudaro ndochokwadi. But mberuko Mwari ane rimwe zano raakaisa mubhaibheri nevakafa. Ndo ratinoda kuti tione kuti zvichamira sei kumeruko. Saka torai bhaibheri mufundisi. Muvhure kuna Job 14. Verengai verse 7 neverse 9 kusvika pa10 neverse 12. Job chapter 14 verse 7 verse 9 na10 neverse 12. Nokuti kana muti uchinge watemwa kune tariro kuti uchabudazve, uye kuti davi ravo nyoro haringaperi. Kunyangwe zvakadaro uchabukira kana wanzwa kunhuhwira kwemvura, ndokubudisa matavi somuti muduku. Asi munhu unofa akaparara zvake. Zvirokwazvo munhu unorega kufema. Zvino uripiko? Saizvozvo munhu unovata pasi akasamukazve, haazomukizve kusvikira denga rapera. Havangamutswi pahope dzavo. Mukutaura kuri kuita Bible raita kunge riri kuenzanisa vanhu nemiti. Kuti miti tikaitema nedemo pakasara chigutswa ezilongo paine mvura nemanyowa, muti woyo unotungira pasi. Saka kuti vanhu vachatungira kana vafa. Raramba. Riri kubva rati asi panofa munhu paanoregedza kufema parati zvino uripiko. Riri kutsimbidzira kuti munhu anonyatsofa hasi mutiba. Wekuti ukadiridzira wotunga. Saka muzvidzidzo zvakapiwa namufundisi zvekuti vakafa here, minduro iri kuramba ichidzoka ichiti hongu vakafa. Havamutswe, havamuke kusvikira denga rapfuura. Ndopataura bhaibheri. Kureva kuti panofanira kuzoita nguva ichapfuura denga. Muri kupanzwa kunzi havamuke kusvikira denga rapfuura. Kana denga rapfuura vachamuka. Kureva kuti iye zvino kana tichiri kuona denga vateereri nemamiriro ari nyika yedu, kuratidza kuti vakafa. Saka pana Job ipapo chapter 14 chiverengai verse 14 mufundisi. Job 14 verse 14. Kana munhu achinge afa ungararamazve here? Ndaimirira hangu mazuva ose okutambudzika kwangu. Saka question iri kubuda mubhaibheri yatinayo vateereri ndeyekuti saka kana atofa muri kuti here hakusisina zvatoti to. Anza iri kuti vakafa. But mubvunzo uri kuramba uchidzoka uchiti kusvikira rini vakafa pasi? Hani mapanzwa? Saka mubvunzo yekuti vachazoraramazve here ndo watauda kuti tipindure iwoyo kuti tione kuti vachazorarama here. Chiendai kuna vaKorinde. Ndaona muda kutaura. Tofamba mberi. Vhurai kuna vaKorinde yokutanga chapter 15. Verengai kubva verse 1 musvike paverse 8. 1 vaKorinde 15 verse 1 kuenda pa8. Zvino hama dzangu,
ndinokuzivisai evhangeri yandakakuparidzirai, iyo yamakagamuchiravo neyamunomiravo mairi, iyo yamunoponeswavo nayo, kana muchiibatisa nomutoo wandakaparidza kwamuri, kana musina kutenda pasina. Nokuti pakutanga ndakakupai izvo zvandakagamuchiravo, kuti Kristu akafira zvivi zvedu sezvakanyorwa pamagwaro, uye kuti wakavigwa akamutswa nezuva retatu sezvakanyorwa pamagwaro, akazviratidza kuna Kefasi, ipapo kuna vane 12, ipapo akazviratidza kuhama dzinopfuura 500 kamwe, vazhinji vavo vapenyu kusvikira zvino, asi vamwe vavata. Ipapo akazviratidza kuna Jakobho, ipapo kuna vaapostora vose. Pakupedzisira akazviratidza kwandirivo, sokuno wakazvarwa nguva isati yasvika. Maparidziro aiita naPauro vhangeri ndo aari kutsanangura mufundisi. Zvikanzi ngandikuudzei vhangeri yandaiparidza. Mainzwa vhangeri yaiparidzwa naPauro. Aiparidzira vanhu kuti Kristu akatifira. Akafira zvivi zvedu sezvazvai zvakanyorwa kare mumagwaro. Zvikanzi atifira zvivi zvedu, akavigwa. Zvinhu zvai zvakanyorwa mumagwaro. Avigwa ndobva amutswa nezuva retatu. Zvai zvakanyorwa mumagwaro. Saka vhangeri ravaifamba naro, ratoda kuti tifambe naro mustudio nhasi mufundisi, ndiro revhangeri rekuti Kristu akafa zvakanyorwa uye akamuka. Saka paazoramba achitsanangura Pauro ari kuti nyaya yekumuka iyi, hanzi akatomuka ndobva atanga kuzviratidza kuna Kefasi ndipita kako, andobva azviratidza kuna vamwe vadzidzi, ndobva azviratidza kune vaitopfuura 500, andobva azviratidza kuna Jakobho. Pauro akati ndobva azozviratidzwawo kwandiri. Saka pfungwa yaarida kuburitsa apa, tisati tatenda kure, arida kutsimbidzira pfungwa yekuti chikonzero Kristu aionekwa nevanhu vakawanda kudai, kunyatsa kutsimbidzira kuti amuka kuvakafa, ende vakazomuona after zuva rekufa. Saka kuda kuratidza kuti chinhu chatapudza panyika chazoita mukundi. Rufu rwakundwa. Saka munozopora kuti akazviratidza kunani kuitira kuti pasaite doubt kuti ini wakafa. Saka already vateereri, rufu ruri kuita unge rwakazosangana nagiant, ruri kuita unge rwakazosangana nechikuriro pana Jesu Kristu. Saka atsimbidzira nyaya yemanje, ndoda kuti muverenge pazasi pasta. Verengai munzwe pavhesi 11 kusvika pa14. 1 Vakorinde 15. Yes. Vhesi ya 11. Yes. Kuenda pa14. Naizvozvo kana ndirini kana vari ivo tinoparidza kudai, nemi makatenda kudai. Zvino kana Kristu achiparidzwa kuti wakamutswa kuvakafa, vamwe pakati penyu vanoreva seiko kuti hakuna kumuka kwevakafa? Zvino dai pasina kumuka kwevakafa, na Kristu ungadai asina kumutswavo. Uye dai Kristu asina kumutswa, kuparidza kwedu kungadai kuchiva pasina, nokutenda kwenyu kungadai kuchiva pasinavo. Saka Bhaibheri riri kuti kana kuine vaparidzi variko, kusanganisira isusu vari mustudio, hanzi naPauro tinofanira kuparidza kudai. Manzwa kudai kwacho kuti kuparidza kuti Kristu akamuka. Hanzi inyaya inofanira kuwanikwa kuvaparidzi vese. But Pauro ari kubva ati ko chii chaakuitika kwandiri kunzwa ikoko kuti vamwe vari kuti hakuna kumuka kwevakafa, iye Kristu akamuka. Iye Kristu akamuka. Muri kuona dambudziko raakuitika panyaya dzekutenda dzevatendi, kuti vanenge vachitenda muna Kristu, but kuri kuita vamwe vari kungonogumira sekunge paitika rufu, ndo abva magumo nekusingaperi. Saka kurava kuti nyaya yekuramba kumuka kwevakafa haisi yanhasi, ine makore yairambwa nevanhu, but iri kushamisa Bhaibheri. Bhaibheri riri kutoshamisika kuti nyaya isei ichiri kurambika, iye Kristu akamuka. Ende vakamuona vachiri vapenyu panguva yaitonyorwa vaitwa vapenyu vari kutotaura kuti takamuona. Saka inyaya iri kutoshamisa Bhaibheri kuti sei pakati pedu kuine vamwe vanoti vakafa havamuke. Mazuva ano pfungwa yacho haisi yekuti munhu anobva ati havamuke, vanhu vanongofunga kuti kutofa zvapera.
saka munhu anofa pasi but bhaibheri riri kuratidza kuti mberi uko kune kumuka kwevakafa. Pachapter nechitevere munzwe kubva pavhesi 16 musvike ku19. 1 Vakorinde 15 verse 16 kuenda ku19. Nokuti kana vakafa vasingamutswi naKristu haana kumutswawo. Kana Kristu asina kumutswa, kutenda kwenyu hakuna maturo, muchiri muzvivi zvenyu. Zvino naivo vakafa muna Kristu vakarashikawo. Kana tiine tariro kuna Kristu paupenyu uhu bedzi, tinonzwisa urombo kukunda vanhu vose. Ari kuti yapo pastor pari kunzi tinonzwisa urombo. Kureva kuti kana kunamata kwako uchingonamata kuti dai project yangu yabudirira, right, bhuri rangu atengeseke zvakanaka, mwana aroorwe, yes, ndipase kuchikoro, right, zvobva zvapera. Kana zvazopera zvese izvozvo wofa ndo makumi acho. Saka zvinosirisa zvesho. Hapana powasiyana nevanga vasinganamata vanogona kungopasa kuchikoro, vana vavo vachiroorwa, vachitochata, mabhizinesi avo achibudirira. Saka zvinonzwisa urombo. Saka pfungwa ichatisiyanisa vatendi vanotya Mwari navasingatye Mwari inyaya yekumuka kwavakafa. Nekuti zvatinonamatira kumachechi kuti dai ndapasa, dai ndawana mari yefizi, dai urwere hwabva, izvo vasinganamate urwere dzimwe nguva hwokutongopera futi, vana vavo vachipasa. Saka panobva pachoti saka muri kuenderei kuchechi. Saka zviri kubatsirei. Saka manzwa bhaibheri rikubva rati inzwai vatendi, kana pfungwa yenyu ichingonogumira pamunocherera munhu afa, hanzi muri kutonzwisa tsitsi kupfuura vanhu vese, because kubatsira kunamata kwacho hakuri. Inotsimbidzirwa verenga kunzwe vhesi 22 na23 nevhesi 26. 1 Vakorinde 15 yes, kubva pa21 kuenda pa20. yes. Nokuti rufu zvarwakauya nomunhu, kumuka kwavakafa kwakauya nomunhu. Nokuti vose sezvavanofa muna Adhamu, saizvozvo vose vachararamiswa muna Kristu, asi mumwe nomumwe padzoro rake. Kristu chibereko chokutanga, tevera avo vari vaKristu pakuuya kwake. Chimbomirai ipapapo. Mufundisi vaitsimbidzira muchidzidzo chakapfuura vachitaura kuti chivi chakauya netuso. Chivi ichi chauya panyika kuburikidza nevabereki vekutanga. Saka bhaibheri riri kutozviziva kuti besides zvivi zvatinoita isusu, chimiro chiri panyika, mavambo echimiro chiripo ichi akatanga nevabereki vekutanga. Saka Mwari haigona kungoyeva zvakadaro mufundisi. Akatsvaga chinosvikopinginura, chinorivhesa kuti Adhamu kana ari kuramba achingoimbwa unzi ndiye akonzeresa. Mwari akaona kuti vanhu havafanira kuramba vachingodaiso, nganditsvage chimwe chinokonzeresawo futi kumuka. Saka akabva atuma Kristu kuti arivhese zvakonzerwa nani? Saka chimwe chakatokonzerwa naAdhamu chiombe rufu pasi. Adhamu haana kungokonzera kutambura chete, kwakauya rufu panyika. Saka hanzi Kristu chimwe chaakainga chikuru chinofanira kujeka kwatiri isu vatendi vanoda zvaMwari, kuziva kuti imwe nyaya yaifana kutokundwa panyika inyaya yerufu. Kureva kuti kana tichienda kuchechi ngatisangoenderai kuti ndoda kuti chidhina changu chikomborerwe ndivake imba. Yes. Ndoda kuti munda wangu ukomborerwe, mombe dzangu dzigoberekana, maroro angu afambe, ndiwane business. Ngatiuyei chinangwa chedu chikuru chiri cheukama naJesu, kuti tigozomuka pakupedzisira. Bhaibheri pari kuti ndiye chibereko chekutanga, harisi kuzviziva here kuti kune vamwe vaivambomuka naMozisi? Vana Razaro vaitomutswa nesimba rake, vakanga vamuka, asi kumuka kwavo kumuka kwekuzofa futi. Kumuka chaiko kwekurarama nekusingaperi, painyatsoradzwa kuti pasofwa ndepana Kristu, ende kumuka kwake iye kumuka kuchateedzerwa nevazhinji vanotenda. Toda kuti manzwe here bhaibheri parati Kristu chibereko chekutanga, tevere vari vaKristu pakuuya kwake. Riri kuti vaKristu vachamuka paanodzoka pasecond coming, pakuuya kwake, asati auya. Saka takatomumirira. Saka vatendi, bhaibheri pari kuti Kristu chibereko chekutanga, tevere vari vaKristu pakuuya kwake. Riri kuedza kureva kuti vakafa vedezvinezvi vakafa, hakuna ataamuka.
pachamukwa pakuuya kwani KwaKristu. kwaKristu. Ndenda kuti muzoverenga verse 26 inoti kudii kana Wakorinde wokutanga 15 ipapo. Muvengi wekupedzisira achaparadzwa ndirwo rufu. Kure apa pachauya Kristu. Pachauya Kristu. Chibva maverenga verse 32 ne33. 1 Makorinde 15:32. Kana ndakarwa nezvikara paEfeso, somunhu zvaindibatsirei. Kana vakafa vasingamutswe, ngatidye, ngatinwe, nokuti mangwana tinofa. Musanyengerwa. Ushamwari hwakaipa hunoudza tsika dzakanaka. Pauro kunyaya iyi mukunoti ari kuramba achiitsimbidzira pasi. Hanzi kutaura chokwadi. Kana vakafa vasina kwavanozomutswa kumberi, tinotamburirei pakunamata. Hanzi beta tidye tinwe. Ndofunga nekudhakwa nekudii. Regai kuzvidzora hazvibatsiri. Because zvinobatsira izvozvo. But chimwe chandavhunduka ipapo zviri kuita zvinonzi vanonwa nekudhakwa ka havagone kuzowanikwa pakumuka kwevatsvene. Because kana itonzi kana tisingamuke ngatinwe, kureva kuti kunwa kunofanira kuitwa nevasina basa nekuzomuka. Ndizvozvo. Saka pfungwa yekuti ana Pauro vaiparidza vhangeri pamwe pacho itongo vachatemwa nezvidhini. Saka Pauro ari kuti nhai vatendi, kana vakafa vasingamutswe, nenhamo yandinoona yekuparidza iya ndinoi ndichifondokerei. Because kufondoka kwandinoita kuya naari kudhakwa naari kunwaka tese tichafa. Saka zvabatsirei kunamata. Saka kunamata kunobatsira because tichamuka. Saka vateereri, kune kumuka kwevakafa pachauya Kristu. Iko zvino tichambonzwa kambo toya toenderera mberi nechidzidzo chedu. Gerudo Jesu anodaidza, fambizve uya zvino, ari kundiregerera ini, Jesu mufudzi wangu. Jesu ari mufudzi anokudaidza, mukati medangamo kuchine zvenzvimbo, uya kuchinasi uno apo uchimutsva, pinda muiro danga iro redi. Gerudo Jesu anodaidza, fambizve uya zvino, ari kundiregerera ini, Jesu mufudzi wangu. Jesu ari mufudzi wakafira iwe, anodaidza zvino, fambi uya kuneni, kunze kune dambudzo, uya unodanwa, pinda muiro danga iro redi. Gerudo Jesu anodaidza, fambizve uya zvino, ari kundiregerera ini, Jesu mufudzi wangu. Pinda usanonoke, kunze kune mumi dzinozokukuwadza, dzakapanduka kwazvo. Jesu ari mufudzi anokudaidza, pinda muiro danga iro redi. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, zvichazovei nevakafa. Muchikamu chapfuura taona kuti pachauya Jesu vakafa vachazomutswa. Ende ndo chinhu chinofana kusunda vatendi kuti tirambe tichida kunamata Mwari. Nekuti kana tisina tariro yekuzomutswa kwevakafa,
bhaibheri riri kutoti tinonzwisa tsitsa hazvina benefiti kunamata. Saka pari kuramba richiti vanhu vachamutswa pano yaKristu, zviri kubva zvaita kunge masimba acho ekumutsa anongori naiye Kristu ari wani. Hakuna here mumwe angabatsire nyaya iyi pastor? Because kune vamwe wandotoziva vanhu vakuru mubhaibheri, vana Petro, vana Eria. Nyaya iyi havagone kubatsira here kumutswa kwavakafa. Regera tinzwe bhaibheri kuti rinoti anomutsa ndiani ane simba racho. Because unozwa sei ndikudaro, nyaya yekumuka kwavakafa iri kutaurika zvakanyanya mazuva ano. Yakamira sei pfungwa iyoyo pastor? Iyo pfungwa iyoyo vanhu vanoda kuti vangonzwisa kuti hapana kumwe kwatinozvitora kunze kwemubhaibheri. Zviri mubhaibheri. Zvirimo mubhaibheri. Semabudiro azvinoita pana zvakazarurwa 1. Zvakazarurwa 1 pavhesi ya18. Zvakazarurwa 1 verse 18. Verenga 18 rega ichiverenga munzwe. Inoti naiye mupenyu ndakanga ndafa. Tarira ndiri mupenyu nokusingaperi-peri. Ndine kii dzerufu neHadesi. Bhaibheri riri kuti apa. Jesu ari kuti inini ndiri mupenyu. Ndakambofa. Right. Ndikamuka. Chimwe chinhu chandinacho chisina vamwe vanhu ikii dzerufu neguva. Kureva kuti Jesu kika ndedzekukisa kana kukinura. Ndizvozvo. Saka apa ari kutaura zvekugona, ari kutotaura kuti simba rekugona kukinura guva ndini ndinaro. Hazvigumiri pakungovhura guva chete. Anoti nekukinura rufu kuti rilise akafa ndini ndinaro. Saka simba iroro harina umwe munhu rina Jesu bedzi. But manje muchaona kungoti makapa zvidzidzo kumashure. Pane pfungwa yekuramba tichifunga kuti vakafa. Takadzidza kuti vakatofa. Takadzidza vateereri makuzvisiya. But pane pfungwa yekuti tabatikanaka. Tinoramba tichifunga kuti pane vanogona kutibatsira panyaya yerufu. Semazita akaita sana Petro kuti atisusukidze, kana ana mai Maria kuti atisusukidze, nana Eria. Are you sure kuti nyaya iyi iri pana Jesu? Kana mupfungwa mevanhu munogona kuuya kuti ndikadaidza zita raEria, ndikadaidza raGabriel, raPetro, vaifamba vese, mai Maria vaive mai vacho. Asi kana taakuda kunonyatsonzwa chokwadi chemubhaibheri rinoisa pachena kuti izvozvo zviri muna Kristu chete. Ana Pita vakatomirira kumutswawo, nana Maria vakatomirira kumutswawo. Saka hapana munhu Maria Magdalene na Maria mai vaJesu, because vakafa hatinavo pano, vatomirirawo kuzomutswawo. Ivo vaitove netariro muna muponesi, kunyange akaburutsirwa naMwari mumaoko avo, but vaitovawo netariro pana muponesi. Ndimesiya even kwavari. Hakusi kuti kana taakuenda mahairati dzekudenga Maria anenge ari kumatare evabereki panyaya dzeruponeso. Mudare zita raMaria rinotaurika stereki panofa munhu. Saka manzwa ndadaro. Panyaya iyi hamusi kumuda kungoita ruchengera kuvaselfish roti irambe iri pana Jesu chete, iyo ichigonekwa nevakawanda. Pakuponeswa kwemunhu betere pana Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, Mwari muutatu hwavo. Zvakwana. Vana Josefa naMaria nana Petro vakashandiswa naMwari pakuburuka kwaJesu semunhu panyika. Asi ivo pavaitoita basa iri vaitoita nekushingairirawo kuponeswa kwavo ivo sezvatinongoita isusu. Ngatifambei pasi. John chapter 5 verse 28 to 29. Iri kuramba ichiburitsa pfungwa yandoda kuti ipinde kuvateereri. John chapter 5. John 5 verse 28 na 29. Yes. Musashamiswa naizvozvo, nokuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake. Vachabuda, avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Iri kuramba ichikuti izwi raJesu richanzwa, including vana Peter vari mumabwiro. Izwi rinoburitsa mumabwiro nderaJesu. Hapana rimwe izwi, ndo rega richadaidza. Saka vakafa kuri kwekuti vangabudemo izwi raJesu. Izwi raJesu. Hanzi nguva inouya. Nguva iyi
munoona chandinotyaka Eh. togona kuramba tiri muno mustudio Right. ivo vamwe vatsvene vakatobvutwa vakatoenda kudenga inonzi rapture iyoyo. Right. Nguva iyi bhaibheri rinenge riri kuti inouya hatisati taipfuura. It's still in the future. Right. Ichauya. Kuuya kwayo. Vanhu tofanira kuti tinzwise kuti nguva yekumuka kwanzi paanodzoka iye Kristu pakuuya kwake. Ndozvataura Wakorinde. Pakuuya kwake. Ndopachamutswa. Kana tikati vamwe vakatoenda tinoti akatouya. Alright. Panduramba ndikubvunzira inini kazhinji musafungoti ndinonyanyoda kuita zvidzidzo izvi. Ndinonyanyoda kubvunza zvandoziva zviri kufungwa nevamwe wangu vateereri. Because kune vanenge vaine pfungwa yekutofunga kuti pamwe zvakatoitika. Pfungwa iyi haina kutanga nhasi. Iverengei munzwe kuna Timoto wechipiri. Verengai munzwe kuna Timoto wechipiri chapter 2 verse 15 to 18. Right. Timoto wechipiri chapter 2. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Tichienda kuna 18. Right. Shingaira kuti uzviratidze pamberi paMwari uri munhu wakatendeka. Mubati usingafaniri hake kunyadziswa. Unonatsa kururamisa shoko razvokwadi. Nzvenga kutaura kusina hanya naMwari. Nokuti vacharamba vachingonyanya pakusanambata Mwari. Neshoko ravo richanyenga seronda. Pakati pavo kuna Himenayo naFileto. Ivo vakarashika pazvokwadi. Vachiti kumuka kwavakafa kwakatopfuura. Vachikanganisa kutenda kwavamwe. Saka patinodzidza bhaibheri vateereri, Mwari anoda kuti tinyatsa kuenzanisa ndima dzemubhaibheri sezvadzinoreva. In fact, Mwari anotokurudzira kuti tese tito mabhaibheri edu tonyatsoverenga tonzwa zvinoreva bhaibheri. Hanzi because tinofana kunzvenga kutaura kwazara munyika. Vamwe vanenge vachiti vanhu vakatobvutwa vakaenda. Vamwe ndivanenge vachiti Petro anomira nevanhu paso rekudenga vakafa. Vamwe vanenge vachitaura mazita akasiyana-siyana. Saka panguva iyi yakanyorwa tsamba iyi kwaive nevarume vainzi Himenayo naFileto. Vaitoti haikonai kuzvinetsa, vamwe vakatoenda kudenga kudhara. Hani muri kuona? Chatiri kuverengera ndima idzika pane kutaura kwakawanda kunoitwa vanhu vakafa. Vamwe vanenge vaitoti imba yake yapera. But zviri kubuda mubhaibheri tiri vanhu vanoda kunyatsodzidza kuri kunzi vakafa vachazomutswa pachauya Jesu. Pakuuya kwake ndo pachamutswa vanhu. Ende iye ari one ndiye ane simba iroro. Saka toti kudii pastor? Pobva pakaruka pachingoita nyaya dzekuti arikumutsa vanhu. Nyaya tingaipa attention here nezvataura bhaibheri. Kuti pane arikumutsa vanhu. Tongoti panika kutaura kuti ndingakumutsa vanhu. Inyaya ingade kunyatsoteererwa here kupiwa attention. Itanzwa matauriro ebhaibheri kuti zvinenge zviri mumaoko aKristu. Chinosaka vanhu vamhanyire ikoko mufundisi. Chii? Ndechekuti vanhu rufu vanorutya. Ende runovashungurudza. Right. Saka varichitoda kunzwiswa ndechekuti vari kumutsa vachava hakusi kumutsa kamutsiro kachaitwa naJesu. Kamutsiro kaJesu ndike kuzomutsa nekusingaperi, havazofe futi. Ndo kamutsiro katakamirira. Ende kaJesu kaneke kutozomutsa vanhu vakafa kuma 500 years ago. Vamwe vaamafupa. Ndo kamutsiro kaJesu. Kwete kuti munhu achiri mutumbi. Sezvakajairika zvinezvi. Ezvinezvi vanhu vaiti vari kunzi vari kumutsa. Vana vatinoona anoenda paguva raane 100 years. Vaende paguva iroro. Vanotoda pamunhu asati aputika. Voita zvavanoita ipapo vachidaro. Saka muri kuti nyaya iyi Kristu paachauya mukuru kuti vane kuma 200 vaora vaya pasi. Ipapo ndo pacharatidza simba raMwari. Pacharatidza kusiyana kwake nevamwe vese. Ende anozvigona, unoziva kuti iwe uri kuita seuri kuomerwa nazvo, but ukafunga kuti Mwari paakasika pekutanga pasina bvupa raivepo, achishandisa guruva pakabuda munhu. Saka kana patomboone bhonzo riripo zvingamuremerere kana akatanga neguruva. Pastor gandikudza chokwadi, ini ndakatenda munyaya idzi. But pandinobvunza pepe ndichiunyanidza mhanza ndichinetseka. Ndiri kuziva zviri muvateereri vedu. Mwari ngachiriziva kuti vada kuona kuti paura chinhu munhu atoora pamwe zvatoda yakairedzwa nemvura. Saka munhu patinoitaura nyaya iye kwaari ikoko muteereri anenge akaita kasiriasi kekuti zviite kunge zvakaoma. Ani mazona zvinoomera munhu nesu vateereri isusu ndizogona kuomerwa
asi Mwari haaomerwe nekuti marangwanda mapfupa ane makore 150 atomboripo. Kana Mwari achida kudzosa munhu hapana chinomukonzesa, because pekutanga akaunza munhu akambenge asipo from nothing, right, ndobva munhu avepo. Saka paari kuuya apa bhaibheri ndakanzwa rinotaura kuti kune marumuko mairi vari kusikomutswa naye kuti vagonogara upenyu husingaperi. Ndoda kuti muerenge kuna John 6 right, verse 39 na 40. Toda kunzwa kuti vanhu vakaita sei. John 6 verse ndeya 39 kusvika pa40 na 40. Kuda kwawakandituma ndokuku, kuti pazvose zvaakandipa ndirege kurasikirwa nechimwe, asi kuti ndichimutse nezuva rekupedzisira. Nokuti kuda kwaBaba vangu ndiko kuti mumwe nomumwe unotarira Mwanakomana nokutenda kwaari ave noupenyu husingaperi. Neni ndichamumutsa nezuva rekupedzisira. Saka vateereri patinoita John 3:16 inoti for God so loved the world that he gave his only begotten son, kuti tigwane upenyu husingaperi, ndizvo iri yega ndima iyo pastor inoita kunge upenyu hwacho husingaperi haupo, because vanhu vari kufa. But ndima yaverengwa namufundisi manje iri kuti zviri kudiwa naMwari paakatitumira Jesu ndezvekuti vese vanotenda muna Kristu nezuva rekupedzisira agovamutsa vachipinda muupenyu husingaperi. Saka bhaibheri harisi kuramba kuti rufu rumboreko ruriko, but riri kuti on the last day vakafa muna Kristu vachitenda vaya vachabva vamutswa. Ndosaka bhaibheri richiti kufa kurara. Alright, riri kuziva kuti vachamuka. That's right. Anditika. Saka zviri kunzi on the last day. Yes. Saka last day ndo kuguma kwenye kudzoka kwaJesu ndo kuguma kunenge kuchiita upenyu huno watiri kuitawo. It will come to an end paari kuuya Jesu. That's right. But pana panzi vanotenda maari ndo vachamutswa. Saka ndoda kuti tibva tabatsirana, because chandiri kutyaka handidi kuti tikataura nyaya vateereri vese vabva kuti tapinda. Okay. Kuti vangoti paari kuya tiri kusvodini. Because bhaibheri raisa pachena rati vanotenda. Saka toda kuti tione kuti process yekuti munhu ave shuwa kuti ndichawanikawo parumuko ndeipi. Because unoziva kuti kuna vamwe vanhu ezvinezvi atotonyatsoona kuti upenyu hwaari kurarama ezvino hauchanakidzi, hauchatomunakidzo. Marwariro pamwe anenge achiita, vamwe vakurarama neurema, zvekuti pamwe pacho anenge aida kunyatsonzwa leseni kuti zvakamira sei, ogadzirisa upenyu hwake kuti pachauya Jesu pacho awanikwa achienda into eternity. Saka ndoda kuti munguva duku pane mavhesi mairi ndoda kuti muverenge pastor. Pana Romans 10 verengai vhesi 4. Ndoda kuti ndione kuti vateereri vedu ndingavasvitse sei pakutenda kuri kudiwa kwekuti Jesu akauya vagomutswa. Roma 10 verse 14. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Saka stage yekutanga hanzi mimi wateerereka hamugonongokaruka mauti tiri kutenda muna Jesu. Panofanira kutanga paparidzwa. Kana paparidzwa matendeuka maona zvichiva kuti pane ruponeso pana Jesu, ndiye achagona kudefeata last enemy rufu. Ndoda kuisa ukama hwangu mumaoko ake. Hanzi kana tatenda kudaro tasvika stage yekutanga. Saka next question inobva kuvateereri vazhinji vanobva vatoti we believe. Iko kudai taitendera kuti nhare dzuye. Vese vanotokudza kuti vafundisi takatenda. Saka wangotenda, are you now sure kuti paresurrection uchawanikwa? Ndopanoda kuti muchiverenga manje Mark 16 verse 15 na 16. Mark 16 verse 15 na 16. Yes. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Saka muona mastages ari kuramba achitsanangurwa panapa. Panzi chekutanga munhu haagone kupiwa mhosva. Ongonzi pari kuya Jesu uri kusara uende kudenga iyo, hanzi anoda kuparidzirwa. Kana aparidzirwa anzwisisa nyaya idzi otenda. But Marko manje pastor, pane chimwe choda kuitwa after kutenda. Hanzi kana vatenda ari kuti atenda uya saini yekuratidza kuti atenda ngaabhabhatidzwa. Anoramba kubhabhatidzwa achatongwa. Chandiri kutaurira nyaya pastor, ini ndozoti mukana watiri kuita wokutaura nevazhinji vevateereri haudi kuti tiite
asi torega kuita basa redu nemazvo. Alright. Hatigonongoti kwatiri believe in Jesus and you'll be saved tosiya yakadaro. Inoda kuti tiudze vanhu mastages ari mubhaibheri kuti isusu taita pati yedu tavaparidzira ivo vatenda ngavarege kuva complacent wongoti I believe in Jesus zvakadaro. Hanzi naMarko 16 pa 15-16 saini next stage yaunofanira kuita mutende. Ngandisimuke nditaure kwei tisati tanzwa kambo izwai vatende panyaya iyi. I am very serious kwete kuti ndini. The Bible is serious. Watenda muna Kristu Jesu Mwari ari kutasira kuti tora stage yekubhabhatidzwa. Bhaibheri rabva rati anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asingatenda achatongwa. Kureva kuti kutenda kunozikanwa nebhaibheri kunofana kukutungamirira kuita sarudzo yebhaptism. Taura ipapo pastor tisati tanzwa kambo. Kureva kuti vadikano nyaya dzatiri kudzidza muno mustudio hadzifaniri kuti ungoti apa pandijekera apa pandijekera. Yes. Mwari anokutarisira kuti uite decision, utore danho, uzadzise kunzwisisa kwako nekutenda kwamera mauri nekubhabhatidzwa. Mwari akukomborerei pachinhu ichocho. Iye zvino ngatimbonzwa kambo touya toenderera mberi. Tinorara tichimuka tinofamba tichisvika tinotsvaka tichiwana nokuti munotendera. Ko ndianiko angataura shoko rikaitika musina kurayira? Zvinhu zvose pasi nekudenga zvomirira shoko renyu. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Shumba yerudzi rwaDhavhidha, vavengi venyu vanoparara. Kana mukadzva ndichapota kwamuri panguva yehondo, nokuti muri Ishe wenyama yose. Mikaeri muchinda wehondo, kana mukasimuka nyika yose inogara. Kana imi motaura nyika yose ngainyarare, nokuti muri Ishe wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. ndimi gwai rakabayirwa kuunza ruporeso kumunhu wose, kuti ani nani anoda ave neupenyu, nokuti muri Ishe wenyama yose. Tinomuchingamidza yavateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Zvichazovei nevakafa? Pastor, nyaya yatoda kuti taura. Bhaibheri ratsanangura kuti vakafa vachazomutswa panhaya yaKristu. Right. Ende ndoranzi ndo zuva rekupedzisira. But harisvike neite racho pano.
unozoti handivanotaura nyaya yekutoti vamwe vateereri vedu vakuru kwatiri vakatotangira isusu kunzwa nyaya iyi but nanhasi yangu rhetoric unge kungotaura chinhu zvinhu zvine riye here pasi regera tinzwe iyo mashoko awataura ekuti harisvike nei zuva iri haana kutanga kubvunzwa nhasi kudhara vanhu vaingobvunzwa Peter akatombopindura mabvunziro iwaya basi chanduku chamunozwa chii hatidi kuti tichitaura nevateereri tichipa mari dzedzi vanhu vati aiwa vanhu vechechi vakanaka vanoita kuti tigarisane zvakanaka tingoita kuti upenyu hufambe hadzifani kuita kunge ngano dzekungoti upenyu huchovheke tichienda takadaro ngenyi mubvundisi mira tinzwe Peter achipindura mubvunzo iwoyo Peter ichi vhesi 2 Peter 3 vhesi ya 3 na 4 nevhesi 8 kuenda pa10 verengai pasi pakutanga muzive henyu chinhu ichi kuti pamazuva ekupedzisira vaseki vachauya vachiseka vachifamba nokuchiva kwavo vachiti chipikirwa chokuuya kwake chiripiko zvino nokuti kubva pakuparara kwamadzibaba zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvazvakanga zvakaita kubva pakutanga kwokusiku. Vhesi 8 asi vadikanwa musakanganwa chinhu chimwe ichi kuti kunashe zuva rimwe rakaita samakore ane chiuru namakore ane chiuru sezuva rimwe. Ishe haanonoke kuita sezvaakapikira sezvinoreva vamwe vachiti hunonoka asi uno mwoyo murefu kwamuri nokuti haadi kuti vamwe varashike asi kuti vose vatendeuke. Asi zuva rashe richauya sembavha naro denga richapfuura nokutinhira kukuru nezvedenga zvichaparadzwa zvichipiswa nenyika namabasa ari mairi achapiswa. Saka muri kuti kudiyani? Saka pane apa Peter ari kutoadhiresa vamwe vanhu vanofunga kuti izvi zvinenge ngano izvi kuti zvanonoka chinguri takaberekwa zvinongotaurwa zvinobva zvingodzokororwa anombouya rii. Saka Peter ari kuti kaverengero kamunoita nguva yemumika kakasiyana nekamwari. Imimi chamunoti kunonoka uri kumhezha nemakore 40 awararama panyika ndovanoita kuti uone seunge zvanonoka. But Mwari akanga ariko kubva nokusingaperi achararama kusvika nokusingaperi. 40 years dzakunonokera iwoga hadzizi kunonoka kuna Mwari. Imimi pamunoti zvinezvi tararama taane 100 years sekurava zvichingoparidzwa Mwari akanga ariko for thousands of years. Saka kadhilei akari kuitirei? Hanzi chaari kuvavarira. Imbofungai kuti vateereri dai kuri kuti Jesu akauya last year usati wanzwa zvidzidzo zvauri kunzwa izvi, usati waita mukana wekusamudza kubhabhatidzwa, waimuka here kana kuti waiponeswa here panouya Kristu? Aiwa. Saka pane vamwe vari kuvhurirwa mikana iyo ina Mwari. Zvoita kunge kunonoka izvo atona kuti uyu tikamupaka nguva uyu akanzwa uyu anodecide anobhabhatidzwa uyu akanzwa uyu anodecide anobhabhatidzwa. Saka hakuzi kunonoka. Vhesi 10 yamaverenga izopedzisira ichiti asi zuva rashe richauya sekunge kuva so certain. Ende kana richinzi richauya sembavha hakusi kureva kuti anouya oba uyo zvekunyangira ari kuuya panyika yake yaakasika haana waanotya kwachiuya. Kuuya sembavha kuuya makavarairwa. Imimi vanhu ndimi makavarairwa but iye hanyawa iri aiwa hapana chaari kuchita. Aiwa iyoyo tine vhesi racho verengai zvakazarwa 1 vhesi 7 munzwe inotsanangura kauyiro kacho. Zvakazarwa pa 1 vhesi 7 inoti kudii? Tarira unouya namakore meso ose achamuona naivo vakamubaya marudzi ose enyika achamuchema hongo. Saka dhei rekuuya kwaKristu ndo richasvika vanhu vakavarairwa asi parichasvika bhaibheri kubva rati meso ese achamuona. That's right. Whether nevasepuraizwa nevengu vakagadzirira kwanzi vachaonekwa meso ese. Ivo ndo pandinoitawo dambudziko nedzimwe nguva nebhaibheri. Unonesekana neimba ina handisi wemazero enyuka isusu takazoenda kuchikoro tikasvika pagrade 7 saka takatodzidziswa kuti this world is a sphere kuti yakaita sebhora. Very good. So bhaibheri pariri kuti achaonekwa nemeso ese, can you explain to me pastor kuti riri kuti because kune vanenge vari kuseri
kana nyika iri bhora mukuzopa ndikuto zvekuti kana akusere kungotsimbidzirawo kwekuti achaonekwa nevazhinji riri kutoreva here kuti meso yese pastor because the world is a sphere zviri kutaura vateereri zviri kutaurwa namufundisi Betera kuti nyika yakaita sebhora zuva kunoedza kumwe kuchivira kumwe vari pakati peusiku nekuti nyika inotenderera sebhora saka kuri kuonekwa zuva varisera havasi kuriona saka pfungwa dzamuri kutaura mufundisi dzogona kunge dziri muvateereri vakawanda kuti akauya nechesero kuri masikati vari muusiku havamuoni ini ndinoziva kuti ndaisi kuita mubvunzo wakadaro but chakandibatsira kudzidza ukuru hwaMwari kuti Mwari mukuru kudarika vanhu nekure ndobva ndaona uchenjeri hune vanhu because kuna varoma pfungwa iyo inotombotsiurwa naMwari kuti imimika munoramba ukuru hwaMwari asi pane zvakasikwa zvichiratidza kuti Mwari muhombe zvimwe zvakasikwa ndezvii iwo makamera anotitora muno mustudio makamera unoziva zvinoitika anotora zvinoshamisa pamwe pacho anotora zvinhu usiku kana kutora bhora chairo richitambwa bhora richitambwa kuSouth Africa ropikichwa nemakamera okandwa mumasaisai emumhepo vari kuEgypt vari kuBrazil votoona bhora kuti uyu munhu uyu apotsa bhora zvichitoitika rapotswa kuSouth Africa asi roonekwa kuBrazil zvekuti muchiona mumafilimu munhu anorohwa mbama kuChina kuti moiona muri kuwedza kwenyika yako mbama yacho toiona muri kuchigondoko yako motoona mbama yacho muTV nekutonzwa kurira kwayo zvakandwa mumasaisai ukuru hwemunhu saka mubvunzo wandinobvunza ndewekuti Mwari paakapa munhu njere dzese dzekudaro akabheura dzese iri zvekusara asinoona kuti kana akapa munhu pfungwa dzakadai dzinoita kuti chinhu chionekwe at once pasi rese iye obva abheura pfungwa osara asina kutadza kubrodikasta kuuya kwaJesu chiverenga paipapo mapindura pastor handei kuna vaTesalonika toda kuona kawiro kaJesu vaTesalonika kutanga chapter 4 verse ya 14 kusvika pa 15 13 to 15 zvino hama dzangu yes hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevareti kuti murege kuchema sevamwe vasina tariro nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve saizvozvo avo vakavata muna Jesu Mwari achavauyisa pamwe chete naye nokuti tinokuudzai neshoko racho kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwacho hatingatongotangiri vakavata ishoko rashe saka pari kunzi vateereri nyatsoteererai nyaya hanzi nebhaibheri hachisi chinhu chakanaka kuti utadze kuziva kuti zvichazodii nevakafa ndomusoro wenyaya hanzi hachisi chirungu chinoti I wouldn't want you to be ignorant Mwari haasi kuda kuti kuite munhu ari ignorant kana kuti anoita kunge asinganyatsozoti panyaya yevakafa zvichazodii hazvitotenderwe kumutendi kuti munhu asazive kuti zvichazoguma sei saka rabva rati tiri kukuudzai nyaya ine shoko rasha haisi yekufunga kwevanhu vakafa muna Kristu kurava neukama naKristu vatatsanangura vaya hanzi havasi kuzotangirwa kuenda kudenga nevapenyu vachawanikwa vari panyika panouya Kristu aiwa vanhu ivavavo vachaenderana nguva imwe chete ndozvairi kutsanangura kuti mubva maverenga vhesi 16 na17 munzwe 1 vaTesalonika 4 verse 16 na 17 nokuti ishame neuchaburuka kudenga nekudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari vakafa muna Kristu vachatanga kumuka zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga naizvozvo tichava naShe nguva dzose saka zvichaitika ndezvipo adikani pari kuuya Kristu iye amene the Lord himself he is going to descend kudzika achibva muchadenga but paanenge ari kuita izvozvo teererai ndozviri kutaura bhaibheri haisi event iri very private number 1 hanzi paine izwi guru rinodaidzira kwoita izwi rehwamanda kuridzwa saka
besides kuti event iri very visible, Bible rikuisa pachena the event is also very audible. Ine noise ichanzikwa nemunhu wese achiona, munhu wese achanzwa. Right. Isha achidzika. Ndopari kunzi vakafa muna Kristu. Right. Whether 200 years dzamataura dziri kana anga ane 4 days. Vachabva vamuka. Right. Vobva vabatana nevatsvene vanowanikwa vari vapenyu. Saka vamutswa vanga vari vatsvena nevapenyu vanga vari panyika vari vatsvene. Hapana ari kuzotangira munhu. Iva vari kubva vanosimudzwa vochingamidza Ishe mudenga. Kureva kuti haasi kuzosvikotsika panyika. The Lord himself is going to descend. Ishe amene achaburuka kudenga nezwi remutumwa mukuru zvinodzikwa izvorusha nehwamanda yaMwari. Iye pari kutodzika ari kutonzi nekudaidzira kukuru. Please, haisi event yekuti unozonzi zvakatoitika kana kutozoudzwa aiwa. Saka pazviri kuitika ari kudzika nechemuchadenga kwanzi vakafa muna Kristu vaya vatatsanangura vaya vanobva vamuka. Vapenyu muna Kristu vanga vari vapenyu vobva vabatana pamwe chete nevamutswa vochingamidza Ishe mudenga. Haasi kuzotsika. Saka pazviri kudaro pai vari kubva vatorwa naShe paanenge atuma ngirozi kukokorodza vese vobva vaenda kumusho wokumusoro kudenga. Ndopari kunzi event iyo ikangoitika pastor tikapinda paevent iyoyo mukutaura kwanhasi tapinda pastor because iri kubva yanzi vachava naShe nekusingaperi. Saka kuti tikwana unozakapaoko chitsada kuti zvakaukapurinakidzwa saka zvinoona kubhabhatidzwa chete tenda wonyatsoona kuti ichi ndo chokwadi. Wobhabhatidzwa woramba uine ukama naMwari kuri kwekuti wafa uri muukama ihwohwo hapana anosi vanhu vachabva vamutswa. Saka ndinoti muverenge pastor ndezvekuti manakidzwa ndakunzwa but munoziva tine vanhu vakurarama neurema. Vamwe vakatozvarwa neurema handitika vanorarama nawo. Pari kuuya pachimutsa pane chichaitwa kwavari here kana kuti carry forward otodaro nekuremara. Ndoda kuti muverenge vaFilipi 3 verse 20 kusvika pa21. vaFilipi 3 verse 20 na 21. Yes, verengai pastor. Nokuti nyika yedu iri kudenga uko kwatakatarira kuuya kwomuponesi Ishe Jesu Kristu uyo uchavandudza muviri wokuninipiswa kwedu kuti ufanane nomuviri wokubwinya kwake nesimba iro raanogonawo naro kuzvisa zvose pasi pake. Kwanzi Jesu paachauya kutaura chokwadi kana toda kuudzana chokwadi vateereri nyika ino haisi yedu, nyika yedu iri kumusoro kudenga. But hanzi pachauya Kristu manje achaskovandudza miri yekuninipiswa inotinetsa kuichinja whether wari upenyu kana kuti ungwafa hanzi yofanana nekubwinya kwake. Hanzi simba iro ranaro inenge yaita semiri irimodzi yofanana nekubwinya waJesu ndouya wekuti kuGalili akasvika vadzidzi vakavhara mawindo nemadhoo ndobva angopinda hazvidi makii body obva angopinda pakati pavo madhoo akavharwa muviri wegorori iwoyo aonekana nawo paMount Olive akamuti abhaibheri yakomana chede munoparidza tozoonana ndadzoka ndobva atotanga kukwira hapana kuya chipindi musere ndobva aenda ndobva atoenda koko force of gravity yakatadza kumudhonza but iri body chaiyo because pavakamuona akatoti honei mavangaya body neweight here inotone manewtons nemakg akatoti honei mavangaya muviri waakatobva nawo wakakuvadzwa Friday pamuchinjiwa but wakaenda iwo ndo muviri une glory unenge wapfeka kubwinya hauchabatwi nemasimba epanopasi. Inini ndoda paunotsanangurwa navakorinde 1 Corinthians 15 verengai kubva verse 52 musvike ku 58. 1 vakorinde 15 verse 52. Pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira nokuti hwamanda icharira ipapo vakafa vachamutswa nokusavora nesu tichashandura nokuti ichi chinovora chinofanira kufuka kusavora nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Zvino kana ichi chinovora chafuka kusavora nechichi chinofa chafuka kusafa ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti rufu rwakamedzwa nokukunda. Iwe rufu kukunda kwako kuripiko? Iwe rufu rumborera rwako ruripiko? Verse 57. Zvino Mwari ngaavongwe uyo unotipa kukunda naShe wedu Jesu Kristu
Saka hama dzangu dzinodika, mirai makasimba, murege kusununguswa. Mubatire Ishe zvikuru nguva dzose, muchiziva kuti kubata kwenyu hakungavi pasina munashe. Ndimai pastor ndoinondoisa kustudio. Sorry, ndoda kutombosimuka chinotoisa kustudio every time paprogram yedu the second coming of Christ vaterere. Kutenda kwandinako mundimai patinotoya kuno kustudio ishungu dzatinadzo kuti munzwewo zvinoreva Mwari. Patataura paya pari kunzi Ishe aburuka kudenga nekudanidzira. Vakorinde yawedzera hanzi nekubwaira kweziso in the kindling of an eye. Chinguva chidukuduku miri iri kutitambudza yatiri kurarama neurwere neurema hanzi ichashandura yofanana newake weglory. Hanzi kana zvadaro manje moment yazvo hapasi kuda kuenda kudenga, pari kuda kuchinjwa kwebhodha nditi. Hanzi moment yazvinoitika vatereri toziva kuti zvaita. Ipapo pari kubva panzi ichi chinoora ichi kureva kuti tine taane imwe bhodhi isingafe. Zvika nechichi chinofa kureva miri yedu inobva yapfekedzwa miri usingafe, but utori miri uri physical uri literal. Tichitoona kuti ndikastonum. Saka zvikanzi pakadaro manje moment iyoyo tobva taziva kuti zvaivavarirwa nevhangeri zvaizvazadzisi. Hanzi ndo pane magumo emharidzo dzese dzatiriita. Saka Pauro abva ati kana maita kutenda kwakadai inzwai vatereri, mirai makasimba, batirai Ishe nguva dzese, musakonike. Even uri pamubhedha weurwere, wakadiagnoizwa cancer, ropa richinzi rine utachiona, even zvinhu zvisiri kuita zvakanaka, iyi ndo tariro inofadza. The second coming of Christ. Ndo here tariro nana Paul. Ndoda kuti mundiverengere vhesi rekupedzisira ndishene vateereri vedu kuna Timotheo wechipiri chapter 4 yes verse ya 7 na 8 inoti kudini. Ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu ndakachengeta kutenda. Kubva zvino ndakachengeterwa korona yokururama yandichapiwa naShe mutongi wakarurama. Nezuva iroro ndisirini ndoga, asi navose vakada kuonekwa kwake. Ndi Paulo gamba rekutenda riri kuti pakupedzisira atarisana nerufu. Ari kuti ndaedza pamwe. Zvino izvi ndachengeta kutenda. Handina pakambokuunika pandakaenda kumasvikiro nen'anga. Saka paakutasana nerufu, inzwai zvitaura Paulo. Ari kuti kubva iye zvino ndoziva kuti ndakachengeterwa korona yangu. Kureva kuti vateereri hatisi kuzopiwa mariwards paunofa. Crown kana mariwards ari the second coming of Christ pachauya Jesu. Paulo ndo paanotarisa kuti achapiwawo crown. Zvikanzi haasi kuzoipiwa ari wani, ndo pandada paata hanzi ndisirini ndega nesuwo vakatenda kureva mukomarodze chokwadi nemiwo vateereri. This thing is going to be done at the same time. Magambo ekutenda ekudhara ana Moses, ana Abraham, nana Elisha, nana Isaiah, nana Paulo, hanzi palast day nesuwo vari kunzwa vhangeri musi iwoyo ndo munhu wese paachakorokotvateeri ndinoda kutenda. Rambai muinesu muchirongwa tisangane muchikamu chinoteera. Gadzirirai vhiki rino ivhiki rekuti tikomborerwe pamwe chete tichidzidza shoko raMwari. Musi wa11 musakanganwa, musi wemugovera tiri kusangana paDavid Livingstone kubva nguva dza9 o'clock. Tiswere pamwe chete tichidzidza nekupindurana mibvunzo mukati meshoko. Nguva dzedu dzapera, vadetserei phone number. Phone number 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari akuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzi nditungamirwe
ndasvika Nyanza Bwana ndavondishisa andichina zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe